Pamusoro imam ndauyo nenyaya yakamhangarwa nayo kaibhaureni achimhangarira Tawanda Chamasuka vanobva muNyamande village. Nyaya iyi haina kunenge yakamhangarwa, inhau yekusanzwanana pakuwanana kwavo. Mukadzi ari kuti hachaziva kuti murume achiri kumuda here nekuti murume akaenda kunamainini kumba hachaoni. Ndo nyaya ndauya nayo kuti tipinze mudare. Ndichakumbirawo yeukaibhaureni usumudze ruoko rwerudyi wotedzera zvandakutaura mumashure. Iniyo kaibhaureni ndinobika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Chiisei ruoko pasi totiwo kwamuri Tawanda Chamasuka. Ini Tawanda Chamasuka ndinobika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Chiisei ruoko pasi. Zvino ndichakumbirawo yeukaibhaureni uzivise dare chaita kuti umhangarire Tawanda muchidimbu makagara zvenyu asi izwi rakasimukira. Pamusoro inini murume wangu akanditiza 2022 akaenda namunini. Saka iko zvino murume wangu haachachengeti vana, haachachengeti, haasifemisa muchikoro. Tine midziyo yedu yatakatenga tese. Takatenga mota 7, 5 ndo dziripo, 2 akatengesa. Nedzimba dzedu 2 dzatakatenga tese. Ndapedza. Makaroorwa gore ripi? Ndakaroorwa 2008. 2008. Mune vana vangani? Ndine vana 3. Vakatonoroora zvokuti vanozikanwa nacho zvazvo? Vakaroora vanozikanwa asi havana kupedza. Havana kupedza. Mati makazosiyiwa gore ripi? 2022. 2022. Ane 3 years nehalf asingauyi kuno. Mungatsanangure masirwo amakaita? Akangoita paakaita mari ane maini, ndiye muridzi wemaini. Upi? Domushawa kwaNyamande. Nyamande. Ndopaakaenda namaini achingondinyepera kusvika nanhasi. Saka haana zvaari kutumira vana hapana? Haana zvaari kutumira vana vanga vasi kuenda kuchikoro. Tawanda Chamasuka. Iyo Munoti kudini zvekutaura nayo kaibhaureni? kupikisana nezvaakutaura. Tsanangurirai dati. Svondo rakapera ndakatotumira mari yeschool fees. Gore rakapera chaiyo kuti hatiri tese, hatina kumborambana. Gore rakapera takutori tese, asi zvinhu zvakazongooma zveshuwa maini ndinavo mukadzi wechitu. Saka zvandine mukadzi wechitu, madzimai vangu vanga vaine hasha dzakati nyanyei. Saka ndakambomira kuenda kwavari kuitira kuti hasha dzavo dzimboserera, kuti pese pataiwanana taidzikana nemashoko. Gore rakapera chairo tatori tese, December tatori tese, zvokuti ndakasiyana navo 2022 ipapo ndikupika nemupikisa nazvo. Handinambovaramba, hatina kana hapana kana chinhu chakamboitika. Vatimimi vana muri kutobhadhara chikoro nekupa chikafu. Chokwadi. Kwamai vazviona kupi zvekuti hamusi kupa lunch?
ndine vanhu vanototumira mari paecocash changamiri zvokuti kuvafonera izvozvi vanototaura kuti zvishosho ndakapera chairo ndakatotumira mari iri muzita ramai ichienda kuvana ichienda kuvana havasi kuzvinzwisisawo kuti mazuva ano handina mari but ndiri kutoedza nepese pandinokwanisa asi ndingoti mazuva ano ndakatoomerwawo imi unotumira kune vamwe vanhu kutumira namai ivo laini rava havanga ndichisaecocash ndosaka ndichitumira kune ivavo muwanidzani wedu ndiye andinototumira mari pamusoro peda ndinokumbirawo kumbobvunza kuti chakasimudza hasha dzamai ava chii maroorana makore 2008 hasha dzavo dzakazotanga rini chii chakasimudza hasha dzavo amai havasinzwisisa kuti mazuva ano handina chii handina mari pamwe vanofunga kuti pamwe kwatiri ndokwandiri kuita sei kwandiri kutopedzerawo mari but hakusiri uko ndinotopuwawo basa natete vadzimai vangu vadiki ivavo ndapuwa basa ndotoshanda mari iyaya ndotogova nepakati ndototumirawo kuna adzimai imwe yosara tichishandisawo kumba. December chavaimai vese vatori kauni ichokwadi pasina dambudziko apa pasina ndokuchizotumira mari futi last week handina kutumira hangu last week asi ndikutotaura kuti ndopandakapedzisira kutumira mazuva ese aindaitoendesa mari ndopamapedzisira ndopandapedzisira musina kuonekwa kubva December ndoyamai vemese pari kuratidza rudo naadzimai venyu vane hasha zvavo asi makapedzisira naDecember ndokuzoti last week matumira mari apa pari kumbofamba sei vanhu vasina kuramba nati macha hamuna kurambana munodanani saka pari kufamba sei chiri kuitika ndechekuti adzimai vangu vanoudza shamwari yangu hamene kuti vanenge vachivamuudzawo kuti kudii saka mawiro anozoita kukumba kwaadzimai vadiki ari kuuya aine hasha ari kuuya akapfurikidza mweyo akasvika akajambadhirawo nepanext door famba pasina vanhu pamba akatosvokwira nepanext door akajamba akapinda muyadi ndokubva adzoka futi zvakare kubva asvokonoka gedhi nedomo ndobva atanga kushaudza adzimai vadiki saka ipapapo ndopari kundiremera kuti ini handingatongerwe musha wangu nemumwe munhu dai takwanisa tega tega taiwirirana pakuzopindira pakuita mumwe ndopari kundipa hasha dzekuti inini bheta ndimbomira kuenda kwavari kana vadzikirawo hasha dzavo kana kuti ndinozoenda ndinotaura navo imimika makaita mainini ivava makavaita sei munhu haarambirwe kuita second wife asi maita second wife yenyu pane zvinotaurwa zvinoitwa kumudzimai mukuru kuti azvigamuchire kuti ehe vavapo mainini vauye kumba imi motama namainini ivo osara vari pamba musha uyu ndewani ndingati ndakatama namainini ndaitouya ndinamainini kudaro ndaitouya kumba kwavo saka zvinoitika ndezvekuti pamwe ndikangojambawo kana masvondo mbiri dzange ndiri pabasa vanobva vaudza shamwari yangu kuti havachauya uye votanga kundipopotera kana kungondiudzawo pane vanhu pakazara vanhu vachingonditaura mashoko asina unako saka ndo zvakazongondipawo hashawo kana dzekuti ndiregere kumboenda mumba kwavo kusvika hasha dzavo dzasira totsvaga munhu anotienzanisa asi zvakabva zvangoitawo sekuti ivo vakabva vauya kudare handina kumborwadziwa nazvo ndangoti bheta toita se tonoenzaniswa ine mutemo unoti kana murume ane vakadzi vaviri kana ukati 1 week uri kwamai guru kana 3 days uri kwamai guru dzimwe 3 days uri uko zvinotorespectwa izvo zvine zvazvinoreva 1 week kwaamai guru 1 week kwaamainini muchienda kwese kwete kuzoenda kuti ndasuduruka ndichidai muri kusiyira ani panouya mumwe munhu achigova pasipo nemari iri kushayikwa iyoiyi kundikirini kwamurugara namainini nekurugara amai guru kure nekure zvakadini ndokuva zve12 kilometers mati mutumira mari yeschool fees nhasi takaita tsvakurudzi kuchikoro kuenda vana hakuna chikwerete chikwerete chiripo ndechemwedzi uno nguva ndisina kubhadhara
mwedzi wakapera ndakabhadhara. maibhadhara direct kuchikoro kana maitumira achiyosenda kuchikoro? Pamwe pacho ndaibhadhara, pamwe pacho ndaitumira. Ko pamunoti mari maitumira kune munhu wepanext door nodhi ane nhamba, maizoita tsvagurudzo kuti mari inosvika kuna adzimai? Chokwadi, ishamwari yavo. Mari yaitosvika? Mari yaisvika. Kuchikoro hakuna chikwereti? Kune chikwereti chemwedzi uno ndowandisa ndabhadhara. Mwedzi wakapera ndakatotumira mari. Pamakaita chipari chenyu manyatsogara zvakanaka here naadzimai? Kunyatsaudzawo ndo zvandafunga musanganisawo hama dzavo, mukoma wangu kana tete wavo, kuti ini ndafunga kuwedzera mhuri. Taurai nehama yenyu ndo zvaapo. Kuti handinakwanisa kutaura. So vakapopota kavanenge vachiti handaunyadzosungwa zvakanaka. Ipapo chokwadi. vari kutoredzera kuti muri kugara negirlfriend, ndo zvavari kutoredzera, nokuti kashonaka muna kukaseenzesa. Nokuti pachipari kana choda kuitwa totozva kuti vakadzi vandopenga, ende kutopenga zvekunomawo ngavatopenga zvitoright zvipi, unotora hama dzavo wotaura kana kuti nini ndafunga kuda kuwedzera mhuri, handiti ivo varipoka, wotopopota ipapo wotoita sewagara kuro nokutemwa nepoto, handiti ivo wotaura naona hama dzani, wotaura naona hama dzavo, wotaura position yako kuti chiparo chako ndechekuti uchiri kuda here kana kuti kuda vese kana kuda kuti aite sei, zvoyanana papi, ipapo muwadzana makaita sei, makadaro, handiti makabvira zvinhu zvenyu muchitanga makadaro, hazvimbonyanyoita dambudziko rakaita sei, rakanyanya kuti kana wakapopota hama dzavo dzinenge dzakuvadzora kuti inga takaita sei, inga takaudzwa wani, uye taita chipari futi zvoda kuzamisisa kuvapa nguva dzakaenzana vese vari vaviri, kana kuzopopota kuzajamba churo unongosa kuendako kurunzi waendako, handiti havambotera kwauri wakuchamba chii, wakuchamba churo. Ava mai ava ndiani? Munin'ina wangu. Vanogara kupi? Vanogara kumugorisi Street. Iwe bamukuru unovaziva? Ndinovaziva. Unoziva kuti bamukuru vane mumwe mudzimai? Vakaita mumwe mudzimai rini? Mudzimai akauya 2022. Akauya kupi? Kuti vakauya but pavakaenda vachibuda pamwe. Unotozviziva kuti bamukuru vakabuda vachienda kune mumwe mudzimai? Right. Hanzi munoita mining kwaNyamande. kwaNyamande nzvimbo ipi? Ndekupi kunoitwa mining? Kunyamande kodwa. Mamba unozviziva here izvo? Vanga varipo vaisi. Ndochikonzero muchishayiwa zvepasi zvacho. Munotsvaga zvepasi, varidzi vepasi vasingazive. Ningokudzo zvangu. Kana muchitsvaga zvepasi zivai varidzi vacho. Vokutenderai kuti zvitsvagei. Mukatsvaga varidzi vepasi vachiziva munozviwana. Asi kana varidzi vepasi vasingazive, vasina kukupai mvumo, tsvagai asi hamuna chamunowana. Ngopoya mbiro, handiyo nyaya yatakadangana nayo. Hanzi mimi maive nemotikari 7, ndizvo here izvo? Mota dzanzi dziri 3? Ko 7 yabva kupi? Dzimwe dzacho kwakurungofamba unedzishamwari dzasiri dzangu. Kunyepa mama. Handinganyepi. Miraiti vabvunza. Iwe maini vanga vaine motikari ngani vanhu? Nawo ndichizivawo zvawo zvinoona handigari nawo handizvizive but dzandinoziva inini dzandonasoziva dzanzi 5 2 idzi dzakazotengeswa. Idzi dzakaitwa vachisaita akunatsogara nawo Mharare vangu vachiri kunomusha vachiri kutamburawo zvawo. Imota rudzidzi? Kwakatengeswa Benz isiyana. Zvino kune mota rudzi ngani dzirudzi? Ne5. Rudzi? Kune D4D neJeep, ye2 ton, ye10 ton, ye30. Iwe Tawanda? Hanzi mota 5 idzi? Hadzisi 5. Mota ipiri. Iwe chinoita kuti mota 5 ndedzedu idzi chii?
ndo mota dziripo mambo vadotoenda. Mabhuku acho makatoaona here mota idzi akanyorwa zita rawa. Mubvunzo wangu wati chinoita kuti uti mota idzi ndedzedu chii? Iwewe yokai dzichitengwa dzichiuya pamba dzichizidetsera. Maikurukurirana mota dzaida unotengwa? Ndachitondiratidza. Dzaitengwa kupi mota idzi? Aitumira kuSouth. Dzese dzaitengwa kuSouth? D4 neJeep ndo dzakatengwa muno. Wataura nawe kuti mari yechikoro haisi kubviswa? Chokwadi. Tawanda ati ane chikwereti chemwedzi uno chete. Kunyeka. Vanodzidza upi vana? Vana vanoti vakaenda pachikoro ichi pakaita zikwereti vobviswa, voenda pachikoro ichi pakaita zikwereti vobviswa. Izvezvi mari yava kuti vakatumira mwedzi wapera $60 kuchikoro kune chikwereti che180. Ndakangonoibhadhara vana mangwana vachidzingwa chidzoka. Saka vana vakagara kuzoti kadiki kamwana kangu kadiki kane 6 years akana kubva kaenda kuchikoro. Vana venyu vane mazera api? Mukuru ane 14 years, mudiki ane 13, kadiki kane 6. Vese vaviri ava vese vanodzidza kupa? Vanodzidza pachikoro chimwe chete ichocho. Maprivate schools? Ende kune chikwereti cheschool fees chenguva yakadii? Havanyatsobhadharira vana. Pendura mubvunzo wangu. Ndati kune chikwereti cheschool fees chenguva yakadii? Kune chikwereti che180. Imwedzi mingani? Kunobhadharwa 35 pamwedzi. Saka 35 pamwedzi, that's 105. Mwedzi mingani? That's all to 180. 5 months. So, 180 divided by 35, that's 5. Tawanda, wati wewe une chikwereti chemwedzi uno chete, dzimai wako ari une chikwereti che5 months. Haisvike 5 months. Wesi tichivereka 5 months, mwedzi uno unokwanisa 5 months. Vana vanovhara. Tinotanga kutsvaga nzvimbo ndakabhadhara mari yese. Ndichizonoti mwedzi wechipiri ndichibhadhara, mwedzi wechitiri ndakabhadhara. Wechi4 ndowandakapedzisira kubhadhara. Hanzi nemurume wako tati tese muna December. December yatanga titese mambo ndakadonha bhoro rakapera. Muna November ndikatanga kurwara. Ndatanga kurwara vakauya kwandaigara kumba kwamai vakauya kawani vachindiona. Wakadonha nekuda kwei? Handizivi. Ndakangodonha. Wairwara nei? Ndakadonha ndikabva ndasitoka gumbo nerudo. Ndabva kumba kwamai vavo ndadzokera kumba kwangu. Ndakaramba ndichirwara. Ndikavaudza kuti ndiri kurwara, havana kana kumbondipa kana mari yechipatara kana chii. Ndakazosimuka kumba ndikanobatsirwa kumba kwedu. Ndikarambiswa nehama dzangu. Kumba kwenyu ndekupi? Chiweshi. Ndoko ukaenda ukandorapwa? Ndakarambiswa nehama dzangu. Tawanda unoti kudii nazvezvo? Ndakambozama kuvarapisa. Handakwenda kawani semataurira. Takafamba maprofita. Ndichitobhadhara. But urikuona kudonha uku, urikuona kuchida maprofita here? Kudonha kwemdzimai wako nekusvika achistroka gumbo neruoko. Kuda maprofita here? Zvakaitika mama, vakadonha ndisipo. Ndaitoshanda pandaivaka kwajingu. Ndokwandaitoshanda pandaivaka. Ndovandanzwa kuti vadonha. Vanhu vanga varipo ndo vakati aiwa kusaindi navo kuchipatara. Ngatiende navo because vaifungira kuti ndezvechivanhu. Ndokufamba kwavakaita navo kumaprofita. Wakamboenda kuchipatara pawakadonha pacho? Ndakazomboenda ndambobatsirwa ndakazoenda. Zvikanzi chii kuchipatara? Kuchipatara vaingotanza hauna zvavaita. Tawanda murume mudzimai wako uchiri muda here? Kana zvichemo zvake zvauya nazvo uri kuzvinzwa izvo? Zvichemo ndazvinzwa. Kuzi kudonha ukoka inogona kuva BP inenge yakwira. Ine BP yacho ichikonzerwa nei? Ichikonzerwa nekumusiya kwauri kuita. Uye ukai pari kutaurwa mashoko ekunzi hasha uri kudziwanza. Inini hasha vari kutondiyepera. Inini ndaikuti vakauya kumba ndaivabvunza kuti tichiri tese here.
Ndarekuti vaiti kana vaenda ende kuuya kwacho kamwe kanogona kuika 3 chaiko kana ka 4 ka3 kana ka 4 pai kubva pa 2022 azviti ndakatouya kakawanda ndichitovaka imba yangu uko ndaitovaka inini ndichitouya ndichitovaka ndichitotenga zvinhu tichitobatsirana pamwe chete. Ndine nyaya yemotikari yamusina kundipindura zvinogutsa. Muri kutaura zvinhu zviviri zviri kupesana. Koita nyaya dzeschool fees muri kutaura zvinhu zviviri zviri kupesana mese muri vaviri. Koita nyaya yekuuya kumba mese hamusi kutaura zvinhu zvimwe chete, muri kutaura zvakapesana mese. Chokwadi tinochiwana sei apo? Tawana mabhuku emotikari ari muzita mana. Mota dzasara ari ndedzekambani. Kambani ipi? Inonzi Good Chance. Good Chance. Ikambani yani? Ikambani yangu nemusukuru. Saka motikari ndedzekambani iwo hauna mota? Inene dika handina. Dzinoita basa rei mota idzi? Imwe yacho mambo kuti tizosvika pakutambudzika yakatobiwa kusana. Yakaenda nelodi nadrive ndobva yasvikonobiwa mota kusana. Imwe yacho ndobva yaita accident ichibva kuMozambique. Munoona kusumudza kwamunodziita mhepo. Ipapa ndipo pamunenge muchidzisimudza mhepo ipapa. Vana vandaitombo pamunodzisimudza wanzwisa zvamutaura. Ndati apa ndipo paunosumudza mhepo ipapa. Iwe wabuda waenda kwauri kuenda uko zvese zvauri kuti zvakaringana zvinongotanga kuti mhoho ikoko nekuti kumba uko kune bongozozo. Ende hazvimbodi kutsanangura zvizhinji nekuti uri kuzviona zviri kutoitika. Saka kana wada barika rako uchivatora pavagare mudzimai mudiki apa mudzimai mukuru apa wonyatsovaudza amai nini makauya inini ndine mudzimai wangu makauya pano maveba makauya pabarika ava ndivo mai guru ava ndivo mai nini sori mudzimai wangu ndogona kwendakakurwadzisa wokumbira ruregerero kana uchimuripa womuripa kana uchiona zviri kukuremera kuti uzviite wegona kudedza vana tete vake zvinenge zvakatonaka kuti udedze vana tete vake nanamai nini wozviita vana tete vake varipo iwo unasa mutumi wako nemumwe wako aripo wovaripa wovapa mombe yavo yekuvakumbira ruregerero kuti mhuri yakura handiti iwe uchiziva kuti wane barika kana waendawo kusvondo woziva kuti kuchaenda svondo wobhalansisa ukasiya kana hasha dzauya wodii yokai hasha dzacho nyange kudziitaka murume wako ane barika sezvizvi ungaite hako hasha asi kutongozvipa matambudziko ukatogamuchira kuti ndo zvavepo murume ogara padhuze movaka dzimba dzenyu movaka musha wenyu mochengeta mhuri hauona kuti unenge waita zviri nani pamwe unenge watazvibvisira urwere futi pamwe kudonha kwawakaita ibp yakakwira yekufunga kuti murume asi ukaisa pfungwa panzvimbo kuti ndozvadiwa mumba muno tapa barika asi barika racho ngarichibhalansiswa kuti uku kadyiwa chingwa uko dyiwa chingwa baba vachiuya vachiuya zvarara kumba kwavo vachisimuka vachiendawo mukatanga kumurwira murume wacho iwewo akauya kunoku kuna bhoki uri kupopota oendawo kwaari kudiwa chii chinoitika anokuenda kwaari kudiwazve kwako anobva asumuka osuduruka chandiri kuda kuna iyo kai ndiri kuda tsamba inobva kuchikoro kunodzidza vana ava iri kutaura kuti kune mafizi ezvikwereti zvakadii zvinokwanisika here izvo ndogona kuiwana tsamba irini muswemande ndoda tsamba iyo unoenda kuti zvanzi namambo ndiyorerewo tsamba iye vana vangu vanodzidza pano nezvikwereti zvavainazvo zvemari dzisati dzabviswa tawanda ndotora hangu tsamba iyi iwewo wati tawanda wati kune chikwereti che1 month iwo wati kune chikwereti chealmost 5 months ndoda kuona chokwadi chiri kubva kuchikoro chechipiri tawanda ndoda kuti uunganidze vana tete nevakoma vake nemaning'ina newe wotora samutumi wako woudza hama dzake uyu kuti ndani mumwe mudzimai wechipiri kana vaine muripo wavari kukupa kuti uripe woripa mudzimai wako zvinoitwa rini izvi
kumusha kwadzimai vangu ana atete ava. Saka ndisingazive kuti ivo vanokwanisa kuti tiwane ani. Hatina anasisi vakuru kwaari here? Vanogara kupi? Vari kumusha. Vanasisi vakuru kwaari vakakwana ndana tete ivavo. Vane misha yavo. Tinyanyoda munhu asina musha ka. Vanondongwa zvikatoipisi. Iwe maini uzoza ndikutaura. Iwewe nanasisi vako mosimuka muuya kumba kwamainini kwayeukai. Modedzwa nemurume wake. Murume wake uyo kupira nyaya yekuti ndave nebarika, ndave nemudzimai. Mudzimai mudiki kune mwana here? Mambo havapo pakuputsa dzimba dzevanhu ka? Inini kana yeukai wauya uchiti mambo vari kunditi murume wangu ramba mumwe mudzimai, mambo havakwanisi kuita izvozvo. Nekuti tsika dzedu dzechivanhu dzinotendera kuti murume aite barika. Asi dai tawandauya achinditi iwo yeukai ndionepo wakuita barika revarume, ipapo ndaikubata nemhosva. Asi kana ari uyu ndinoti tsika dzedu dzinotendera. Handikwanisi kuti ndimudzivise kuti ndimuti kwete siya mudzimai iyeye. Nokuti mudzimai wacho wechipiri akangofanana newe futi. Ndikamuchisiya kurwadza wakauri kuita nhasi ndokuzvaachangoita. Saka kurudziro yangu ndeyekuti ngaakugarisei pasi akuudzei zviri pachena kuti ndozvavepo. Mowirirana vanasisi vakuru vachinzwa kuti achabhalansisa sei dzimba dzake. Achiziva kuti uku achanogara mazuva akati, uku achigara mazuva akati. Kana wati svondoku ndizvozvo. Kana wati mazuva 4 uku 3 ndizvozvo. Handiti? Zvove zvine kakuwirirana nekakunzwisisana. Zvakanaka futi kuti yeukai azive kuti chii chiri kumboitika kubasa kwenyu. Wati wewe mota dzese dzasara ndedzekambani. Uyu mudzimai wako achiti mota ndedzedu. Ndikayeuka pane pawataura ukati zvinhu hazvisi kukufambira zvakanaka. Ndikakuti apa paunofukidzirwa apa. Mudzimai wako kuti iwe kwakewo vatone basawo pane zvaunoshanda iwe. Akatsamwa uyu newe kwake vakatsamwawo futika. Zvichida ndiani mudzimiri kukutendera kuti uende kuno shava zvepasi izvozvo. Vadzimi vake vobva vatsamwa zvepasi zviye zvoramba. Kana mudzimai achiuya mubaka haangouya kuzoita amai vemhuri. Anotouya waine gomborero raanenge ainaro rinotokuchengeta uri chichengeta vana vako. Muremekedze ugone kugarisana naye semudzimai wako ndowakamurora. Ripa ana amai guru wako uri pamudzimai wako uziva kuti une barika. Zvove pachena kana usipo zvizikanwa kuti uruku. Naiwe chinonetsa kuti utenge line redhora raunotojesa paiko keshi. Ndinaro mama. Riri paiko keshi. Anoriziva murume wako here? Sei. Mama murume anonyepawo. Izvi zvisochidzokera kupindura wangu bvunza wada kubvunza. Sei murume wako asingazive line rako reiko keshi, sei achisa mari pashamwari yako ipa next door? Handizivei. Hauzive iye? Munoziva kuti munogona kutoputsa imba yepa next door nezvinhu neizvozvo. Murume wako obva atumira mari pamukadzi wepa next door. Murume wako obva aona message iyoyo, chii chakuitika pamba? Yauya mari iyi murume haasi kuziva. Auzowo saka wakutotumirwa mari natawanda panapa. Muri todanana ratobongozozo. Apa range rinongoita dhora rako riri muzita mako iko keshiyo yakwauri. Ende kana tichinge tagadzirisa zvandareva izvi zvekuti muunganidze vana mai guru mukurukurirane, hapana chikonzero chekuti mari itumirwe paiko keshi. Nekuti tinenge tawirirana kuti kana tati mazuva 4 kwamai guru, mazuva 3 kwamai nini tichichinjanisa. Zvoreva kuti mari inenge ichiuya ichitambidzwa munhu mumaoko. Handizvo? Kana muchishandisa iko keshi mameseji WhatsApp taura henyu muchiswera muchiswedzana muchifara, asi mari yacho ngaiwe ichisiyiwa mumba nekuti baba vanenge varimo. Nozama moyo wevanhukadzi wakati omei, unogona kunonoka kugamuchira asi une rudo. Varume tinoda nemaziso, vakadzi vanoda nemoyo. Anenge akatoperera zvaari papa achito akaperera nemoyo wese. Yokuti akamira anongoti dhii. Ari kufunga kuti murume wangu andisire. Iwo ukangodzi mashoko 2 3 okuti haiwa orga ndimusiye ndiende, achadzikama. But kudzikama kwacho haadzikama ari wega. Anodzikama uripo.
kungouya kumutaurira mazwi 2-3 erudo ipapa hana yadzikama munhu atopora. Asi ngomuignowa usuduruke uone. Anobhoira nokuti rudo ruri mumwoyo harusi pamuromo. Ipapo garai muchizvinzwisisa vanhurume ipapo kuti munhukadzi anoda nemwoyo, haadi nemuromo, haadi nemaziso. Isusu varume tisu tinoti ukangoona munhu nemaziso bhata uyu ndamuda uyu akanaka. Vakadzi zvishoma izvozvo. Pamwe zvako mazuva ano kune chipambi chawanda. But vakadzi vazhinji vanoda nemwoyo, havadi nemuromo. Ende kana uzivai kuti kurwadzisa mwoyo kwakambomira sei. Kurwadzisa mwoyo kunotadza munhu kusimuka chaiko. Kunongoita kuti munhu adonhe achifa. Achinzi munhu aita hata ataki. Nekuda kuti rudo ruri mumwoyo. Ende chiri mumwoyo chiri muninga hachina anoona. Asi chakakosha ichocho. Ngatichiremekedzei. Tawirirana zvinhu zvingani pana patawanda. Ndidzokorere to ndizvizivo. Matishedze ana maibvuru vauye ndikumberere kana kuti ndivasume kuti neumwe musha. Chechipiri ndechekuti tiripe adzimai. Nokuti vachataura kuti vanoda kuripa nendanzi vamuchitaura kuti vanoda kuripa nemombe. Patsika yedu yechivanhu kana watora mumwe mudzimai unoripa mudzimai nemombe. Asi vana mai guru wavo uchatora iwo unobata mombe yako ndo yaunouya weikuripa. Asi kana vataura zvinodarika ipapo zvikunenge kuri kuda kwavo, kana zvazonyanyisa ndokukodzera kuti une mvume yekudzoka kuna mambo kuti yenda nechido kuti ndivazivise kuti ndozvandira, asi maomeserera ndavandita abva anyanya. Iwoye ukai kuti ndokuudza zvandiri kutaura pano kuti haikona kutsvaka nzira dzekuti muende kunoomesera murume kuti auya kuzokuudzai kuti daane barika. Mazvinzwa? Mukada kumuomesera uyu anongopedza kuti makore 3 asimo mumba macho. Apedza makore 3 ndiwo kuuya uchichema. Itai kuti murume adzoke mumba, agare mumba mune rudo. Kumba hakudi kuwanikwa bhoki yekuti uchipinda mumba irutaura anobudazve. Kana murume akauya mumba ngaatambiriwe, murume opiwa pekugara, murume opiwa chokudya, opiwa mvura yekugeza, opiwa rudo rwake rwaakadira mukadzi. Kana achinge uine zvimwe zvauda kutaura, tanga wamupa rudo. Wamupa rudo uzoti asi tawanda uri kundirwadzisa. Kopakati unozviitirei? Handiti zvasiyana. Zvinongangoti achipinda pamusuwo ari kutanga kusangana nepoto yakatomirira, akasangana nemvura itori pasitovu iri kutobhoiriswa. Anongoti uku hakuendeke, osuduruka. Asuduruka ndiwe warwadziwa, wosimuka wauya kwamambo. Imba une simba rekuivaka iwe pachako. Pfungwa dzako dzikasaenda panzvimbo, imba yacho unoiputsa futi. Murume uyu vakazoimba vakati varume ipwereka, vaireva chokwadi. Anofuririka ari mumusango imomo, achiziva kuti uko kune mukadzi, but uko kana kuine rudo anokukanganwa because ipwere. Dai uchitogona kutombosungira mubereko, wotombotora kamubereko kako wombosungira uswera uinaye mubereko, nekuti ipwerezve. Murume ari kunyepa mango, murume handidi uyu. Aiwa, iwe teerera zvandiri kukuudza zvandamutuma kuti aite. Tawanda zvike zvese izvozvo. Usaende kumberi kwangu. Iwe wauya kuna mambo. Iwe unoita zvako zvandakuudza, Tawanda oita zvake. Kana iwe Tawanda asina kuita zvaandiudza panguva yatawirirana, mambo aripo unodzoka undizivisa. Tawanda tiri kuita zvinhu zvirini. Handiti mukunzwa kunyepera kuti handina moto. Imbomira kundidaira. Tawanda, ndati tinoita zvinhu zvirini izvi. Patinounganidza vana mai guru apa. Ndofunga ndakaita 3 weeks ndinovashedza. Ndindawanawo mari yekuti ndikwanise kuvatumira mari dzebhazi. Iwe maini ndibvunzawo zvandikutaura. 3 weeks ndiri inobva parinasi. Asi then ndi 31. 21 June ichi. Ichi Tawanda, unganza vanhu musi wa 21 Saturday 21 June. Muite zvandataura.
yeuka kuzvinzwa anounganidza vana mai guru musi wa21 June ouya ovazivisa nekuvakumbira regerero kana chikuripa obva akuripa. Tichibva panapa tisati tasvika musi wa21 June uri kubhalanisa sei mhuri yako? Pari zvino ndine basa rake kuita kurushinga kunodonza vaiko, saka ndinofungira ndo kana 2 weeks uri kurushinga. Pauya panapa wauya uchibva kupi? ndayachibva kwamai. Saka pauri kuzokuenda kupi? Akandikudzokera kwamai ndakuita zvinhu zvandoda kushandisa zvakuda kutora. Saka kuna iye ukaiwa nokuenda rini? Ndabva kurushinga ndosvika. Ndikukuudza inyaya mirai igadzirwe ndozvamavinga kuti mambo vagadzire. uchazonzwa ndichiuya panapa ndichitatiza Musamutandamise. Imimi itai rudo rwamaudzwa ndai munoitira murume wenyu rudo. Pane zvoda kutaurwa namambo pamurume wenyu izvozvo. Imimi nyararai munzwe kuti nyaya iri kuenda kupi. Iwe chaona rudzokera kurushinga rini? Ndikuenda kuMande. Ndopandikuenda kurushinga. Mande yemusi wa2 June. Saka mangwana uya urarika kumba kwaiuka. Kumba kwamai kumamai guru. Alright. Kana uchienda nao nasino Ndine zvinhu zvandakasiya zvandinofanira kutakura zvandoda kubva nazvo pamai. Mande vopfuura vachitora vachienda toona kuti chokwadi here ava munyeperwe here zviziva kuti ava vanosvikodzika makumbawo zvataurwa namambo izvi zviitwe kana nhasi hazvina chinoitadzisa. Iye ukaiwanzwa zvandataura ndati nhasi namangwana Sunday murume wako aidha kana pamazuva anhasi neSunday apa pane paacharara kumba kwako. Tiri kunzwanana? Ndini tiri kumuudza, hausiri uri kumuudza. Iwe ndoti uzviteerere uone kuti zvaitwa here. Uri kundinzwa here? Iwewe musi weMande uri kuenda kutora tsamba yekuchikoro iri kutaura kuti mwana anodzidza pachikoro apa ndinhingi nanhingi. School fees yake yakabhadharwa kusvika papi, pane chikwereti chenguva yakadii. Tsamba iyoyo hakuna kuofiswa kwamambo musi weMande. Tsamba iyoyo pauri kuuya netsamba iyoyo wobva wandizivisa kuti akarara kumba here kana kuti kwete. Handiti? Tikunzwanana? Tinofamba nhanho nenhanho. Hatijambi kungosvika tongosvika tatosvika kufinishing line ka. Ndoda kuita step by step. Tione kuti tawanda wacho ndizvo ichokwadi here. Iwe une musikanzwa wako waunoziva ina ndiuziva. Da kuona ndega musikanzwa wacho. Ndati nhasi kana mangwana Sunday tawanda anofanira kuuya zvarombo wako. Kana auya mutambire semurume wako. Kwete kuti kana auya kumba iko wososvika womupfachura kuti abuda aende. Mutambire semurume wako. Ende dare rangu ndikapedza dare muno dare rapera. Imi muri kubuda pamusuwo apa muri murume nemukadzi vanodanana. Manzwa zvandikutaura? Ndikapukana mabuda pano haumubvunze kuti wakarara kupi, wakazotorera amai nini, wakazoregere kubhadhara mari yechikoro, hautuke Tawanda kana mabuda muno. Uri kunzwa zvandikutaura? Ndati kana mabuda muno, munobuda muno muine rudo, muchienda kumba kwenyu kunoita zvandataura. Kana zvisina kuitwa iwo ndo paunouya uchichema kuna mambo kuti mambo zvamakataura Tawanda haana kuzviita. Kana zvisina kuitwa ini ndindotsvaga Tawanda. Ndomubvunza kuti ko zvatakawirirana paye. Musi wa21 musangano wandataura kuti uitwe, wanasisi wako ngauitwe. Handiti? Musangano iwoyo uchinge waitwa musi wa21 ndinozoda kunozodzoka kudare rini? Ndimi muri kubvunzwa kandi munotoronga kuti munodzoka. Kasema madhete edara akamira sei? 28 tiri kubuda here? Hapasina pawe kuti kuda kufamba? Patakangochinja u7 munokwanisa kudzoka dare musi wa28? Ndoda kunzwa mhinduro yezvinhu zvakakutumai kuti zviitwe. Yekutanga yatanga nhasi. Yemusi weMande yako iwewe mwana wechikoro. Yemusi wa21 yandati muunganidze vana mai guru, vana sisi, uye unoyanasa mutume wako. Kubva ipapo muona mawirirana kuti muchagarisana sei, achisheya kuti kwa mai guru nekwa mai nini. Asi muchinzwisa kuti kana achinge ari kubasa ari kunze, moziva kuti murume wedu ari kubasa. Iwewe yakunoita nhare Vazira kuti vachiuya
ndati musi wa28 vachatotiza chazoona tichichema kuti munomu vachatiza izvi zvakutanza ndina mota vakutondonyepera para pandakagara vachitokunyepera ine kuti handina mota izvezvo vachidzokeravachidzokeraa kunoita izvezvi vana havasi kuendesa kuchikoro iweweka yeukai dzikama vazvinzwanyanya kuvavhundukira vanokudai ivo vari murumu ndati kana muchike masimuka muno musimukai muri murudo imba yacho yaunovaka nehasha dzako idzi ndeipidza kana uchiitira hasha itira mwana wako wakabereka ndati uyu unotora mbereko wosungira kumusana vanzwa zvandataura uyu ari mwana uyu aunoisa kumusana uchibhabhadzira kuti adzikame zvino kana uchigara uchimuhukura uchimutuka uchimudii anosudurukazve ane simba rekuti Tawanda adzoke mumba ndiwe uri kuda kutuma mama kuti garai makafudza Tawanda kuti mapagare mumba mangu iwewe ndiwe unofudza Tawanda nemuromo wako iwewe ndiwe unofudza Tawanda nemashoko anobuda pamuromo wako neunhu hwako nekuita kwako ndiwe unofudza Tawanda kuti agare mumba mako asi ukave mukadzi anopfachura Tawanda anopfachuka futi anoenda amaini munzwa ndikutaura dzikamisai sisi venyama vadzikamisai hana zvakakanganiswa nezuro vakataona pavakabatirira kuti nezuro Tawanda hana kuuya kumba kwanguka hatina chatogadzirisa ngavabvume kugamuchira zvitsva tione kufamba tese tigadzirise zviripo Tawanda murume wenyu mamunzwa zvangaitaura muno Tawanda zvatataura taurirana zvekutanga nhasi kusvika sande wodzokera kubasa kwako toenda musi wa21 uya ari kundipa tsamba yake musi wemande kuchikoro musi wa21 unoita zvandataura musi wa28 modzoka panodadari ndati mabhuku emoti ari muzitamani ndikuada mabhuku emotikari iyoyo pomuye nawo musi wa28 iwo ndikipatina wako wacho ari kupi patina wako ngauye musi wa28 muye naye kudari iwewe unouya kudari musi wa28 newe muningi nawo musi wa28 uye kudari patina singatigumirei pani nenda kuti musi unogarwa dare nanatete zvakanaka kunge une hama dzako mbiri kana nhatu dzichinzwa mashoko wakutaura nehama dzako even samtume haifaniri kushota ipapo samtume wako anofana nga aripo sekureva kwandaita akashaya unotsvaga mumwe samtume mutsva shamwari yako yeunoenda naye ipapo nekuti nhasi unokadaenda kwanate zvaro uchatumani iwewo unotsvaga imwe shamwari yaunoenda naye ipapo isiri patina yako yebusiness kuzi patina yako yebusiness hapana unyatsoti tsvikita taura tinzwa patina yangu business murume wavo saka sezvikuti family business kana ndizvo here nameni saka wako murume ari kupi ari kuuya here kumba munogara kupi saka anobva kuStonebridge achiuya vachishanda penguva nenguva nyaya haina kana kutombooma haina kana kutombooma iwewe yeukaisa hana panzvimbo chete chete matauriro ako ngaabve hasha neshamwari yatanzi ngaikontrole iderere shamwari inogona kuingidzana uyu munhu avanenge vachifudza shamwari yangu asi anozouya kwamainini vadiki achinovatuka achijamba majurawo shamwari yake munhurume shamwari yacho vanoshanda nayo saka ndinomuudza kuti kwetekani newe yukai kana uyu mukadzi benzika anoenda kune mumwe murume achinomuudza masikiretse emumba make ko murume iyeye akabva auya achikuti anokuda uchamuti chii haumude chii chodondudza iwo ndiwo kumudedza uchimuudza masikiretse emumba mako obva auya achikuti ndakukuda ndokubhadhara school fees zvese anongoya achiti Tawanda akusiya mubhebhi rakanaka kudai anosiya mukadzi akanaka Tawanda ibenzi watorwa Tawanda obva azviziva obva akuramba ko kana ari Tawanda ari kutotuma shamwari yake kuti enda unoona zvekuita mukadzi wangu shandisa pfungwa unoudza shamwari yemurume wako masikiretse emumba kuti zvidii ndataura ndikati mukadzi anoda nemwoyo kana uchida kuputsa imba yako tsvaga mumwe murume waunoudza zvomumba mako ndakuyambira
tsvaga mumwe murume waunoudza zvemumba mako. The next thing murume ari kukumbira kurara newe, achikumbira kurara newe tawakaenda zvachose wasara waachirikadzi. Kana kuti acha murume wako achatokupomera kune munhu wautume utsvagira mhosva. Upenzi hwerudzi iwewe wapota wachinotsvaga shamwari yemurume wako uchimudza masekerenzi emumba mako. Shamwari yemurume wako yoenda youdza murume wako agoti chiipa zviri. Pane kaubenzi kaunako so ane kaubenzi kanako ndokari kutizwa naTawanda. Kaubenzi kari mauri ngakabude kuti Tawanda agare panzvimbo. Kana murume achidzika miswaka anouya kumba kunogarika. Zvino nyangwe Tawanda wacho tikamugarika achiuya kumba kusingagariki anomboramba achibudazve, anobuda. Iwe wadzikama uzive kuti une murume mumba ende murume wacho uchimba rudo rwacho. Ndokuona musi wa28 wandareva ndinoita ndoda kunzwa progress report yezvandakumbira. Iwewe mandi unondipa matsamba angu ndotaura neofisi ndichinzwa kuti zvafamba sei. Ngatiendei kwanhasi.